nyaya iya yekwa Mutukudzi yokora muto manje, right? Takaona tese mazuva adarika aya. Selma Mutukudzi na sisi vake Sandra vakabuda vari kwaOla 7 vachiita interview yakakonzeresa kuti izenge ichiitwa. Pane drama ranga rakamboitika kumashure rekuti pakagadzirwa flyer pari kuda kuno celebratewa Mutukudzi, handiti pari kuno celebratewa Mutukudzi pakare paya. And then pa flyer pacho pabva paonekwa pasina vamwe vana vaMutukudzi vanoimba vacho vagoni vekuimba. Atikutaura zvekwa Mutukudzi hakuna munhu anokunda Selma kuimba. Vanhu vese kwa Mutukudzi ita zvenharo. Munhu akatongokunda Selma kuimba kwa Mutukudzi ndituku wacho chete. Chero vese vafana vaya vakafana Selma takateerera music yavo takateerera zvakawanda. But unotonyatsoona kuti akanyatsogarwa cheko nemashavi ese kwa Mutukudzi it's Selma. Handimazvona. Saka vana veZimbabwe ndozvakavapa hasha. Kuti isusu tinoteerera vamwe vese chicha tinonoimbirwa nevamwe vari kufunga. Even stepmother yacho inombotraya kuimba but unotsuzwa kuti inoimba off key. Voice box ichi chakakwasharara so unotsuzwa voice rasire kuimba. Ndizvo ngoforsa zvongoti inini ndakashanda nemurume wangu yakareba. Takafamba mumashows akawanda. But ukambvunza naye amai kubva pamakazosiiwa ndikupi kana show yamakamboendawo iri outside Zimbabwe. Kana vasina kutozongozviendesawo zvechipawa kwete zvekuinvitwa chaizvo. Anotadza kusvika kana 3 countries but tuku munhu wekuti akafamba worldwide. Handiti. Now, zvaitika izvozvo vanhu ndobva kupopota kwavakaita sai Selma Mutukudzi aimbe. Hamungadedzi kuti mukuita zvatuku pasina Selma kuti Selma ndokuti tuku. Zvazongo replace zvagadziriswa. Selma bazoinvitwa. Selma sorry uya chichi vakatraya kupa explanation kwaari kuti sorry tatiri busy takabvira kudhara June tichiprepare but tatiri busy. Ndo answer vakangopa kuna Selma. Vanhu vapopota because unoona zvinhu zvakazoitika public yakatoti aiwa munodherere muchakazoisa munhu. Saka Selma ndokuzouya pastage achitraya kuda kutopinda kuti anoimbawo iye explanation yake yataura kuti ndakasvika ndikuona office yababa vangu yakatovharwa yachishande zvinhu zvakawanda zvakataura Selma pepe. Saka ndozvakaita kuti azochema pastage. Chema pastage akati guys ndakarwadziwa inini kuti nzvimbo yababa vangu shuwa ndozvayave apa inini ndakuita kunge muranda pazvinhu zvababa vangu. Ndo mashoko aitaurwa naSelma kuti inini ndakuita kunge ndakutanga muranda ndakutanga mutorwa ndichatorwawo kunge mwana wepana parini ndichaonekwa semwana wepana parini. Unoona ndo mashoko aibuda. Saka ndokuzodedzwa kuinterview kwaOla 7 achitry kuexplain. Ndakabva kutaura life yese vakararama. Atakaona tese vachitaura life yese vakararama. Vanhu vakabudawo vakambotanga. Unoona the funny thing kune maZimbabweans vanonyimbo zvinadaoziya pakatanga pabuda Funge Science danda ndirini ndaitoti ndomukana wokungoti ndaingoti sorry mama thank you sorry kana tine zvatakakutadzira kumashure but thank you for this opportunity ndobva ndatoimba ndoshaina zvangu vanhu vozojaja. Vanhu vakatanga kumushaudha Funge Science kutoti ameno zvalasika Funge Science ndakazova kutaura kunze mapost unotodzima comment section kana kutodelete post yacho. Ndiko zvakazosvika ikoko. Unobva kwabuda mukomana wechidiki dhaya takuti this that achitry kuno justify zvino kusvika azotaura statement rekuti uyo mukomana wekuAmerica wekuAmerica wekusungwa vana vake vari kuenda vari kufamba vari kutry by all means kumudefenda but because it kwete vana vamwe munhu kuti vari kuenda kumapodcast vachitomuataka chero akafa kudaro. But uyu ndiye akatoita zvinorova zvakatoonekwa but uyu vana vake vari vanhu vakatanga kuti aiwa but iwe hausi kurizida iwewe because dai wanga uri mutsoka idzodzo waikwanisa kuzviunderstanda. Because unoona hauna nyaya inoitika zvinhu izvi hazvimeke sense kana una mumwe munhu zviri kuitika kuno mumwe munhu unokwanisa kungotaura anything handiti. Tazonyatsojaja from zvinhu zvakazotanga kutaurika kufamily yacho yese. Unozoona kuti imakomane apa pane kamwe kakusanzwisisa karipo. Selma zvakatanga ari kunyeba vanhu vanofunga pamwe anenge achinyeba zvese zvaitaurwa naSelma Sandra achiexplaina zveshe. Inini ndakuzonyatsorova research yangu ichitsvaga mainterviews amai vacho
tonzwa vachitobvunzwa vanemwe vakamboita kwaOla 7 akanzi nei amai takanzwa kuti hapana chinhu chakapiwa vana Selma panhaka yaMutukudzi. Ichokwadi here? Zvikanzi aiwa vese vanhu vakuru vane dzimba dzavo zvikanzi tikuzviziva, asi vanasikana vakabuda kuita kuti hapana chinhu chatuku chavakapuwa chavakambowanawo. Ichokwadi here? Aiwa hapana kana mwana akapuwa zvikanzi saka hapana mwana akapuwa ko venyu havana kupuwawo zvinhu here? Zvikanzi havana. Ndopendakaona kuti these people panetonika kutovhiringidzika karepo paboziona ikanyaya iripo ndekudeso. Anza ikuzongoti hanzi vese vakanyimwa, chero vangu vacho vakanyimwa, but zvinhu zvese zvakasiyirwa inini, which is not fair, because uyu akazonzi afa gore ripi raachafa iroro, ndiani achasara achikontinya nezvinhu zvaMutukudzi? Obviously zvichazongoenda kune vana vake dais, because anenge kuti aiwa inini nyaya iripo ndekuti inini ndatofasi rangu iri kuti vana vangu ndo vari kusara vachibenefita. Ende kana makatarisa on interview kwaOla 7 panototaura kunzi uya muhombo wacho uya musikana uya wekukuside uku ari kutonzi anotogara kumba yevabereki. Kuimba yevabereki iyo ari kutogara atonzi zita remba yacho iyo imba yacho iri kutori muzita rake iye. Imagine. Saka nyaya yemutukudzika guys yasvika ndo zvaita kuti ichisvika pakurwadza vanhu vakawanda kuti guys hazvisi fair. Imimi ukara muchifunga kuti zviri fair, vese vana vemunhu kubva kunzi mukadzi ndiye ari kubenefita. Mukadzi anongoita zvinhu nevana vake nezvinhu zvese zvakashandwa naMutukudzi. Ende the first thing chatakaona iye wacho ari kutoclaima varume next step gadzira dzimba dzechiswari. Iye wacho ari kutoclaima kuti inini ndakazoshanda ndakadai ndaigadzira majurawo apo ndakabva ndatanga kuti kunokorovhera kuti nditengeserwe nzvimbo yacho nemunhu chinchii, ndikanotaura nemurume wangu akati hana mari. Ukada zvinhu zvacho kuti azvikwanise nzvimbo izongopedzana yakunzi ndeyani ndeyake, obvisa credit yese kuna Mutukudzi. But zvinhu zviri fair zvaifanira kuitika. Alright, vanasikana nzvimbo iyi inokwanisa kunzi haisi yenyu imi hamusi muri kuona nzvimbo handiti, but kuti legacy ifambe mafanira kunge vari part of the business, part of the team, part of the place. Zvimwe zvese maproperties whatever zvimwe zvese ngavatori, but not nzvimbo yakaita sepakare pai, because ndo pega pekuti vanokwanisa kubatsirika matalents. The funny thing Selma wacho pakatobuda achitaura kunzi aitorambidzwa kunoita mashows papakare pai, aiblokwa kuti aite mashows, aida launcha album zvikatorambwa pakare pai pacho ipapo. Imagine. Saka chii chake chaanozosara nacho chaanoti inini wopa zvinhu zvababa vangu ndakazowanawo ichi wano chinji kuti anoti inini pazvinhu zvababa vangu zvese ndakazobenefitawo one chinhu ichi. Chii chaachakwanisa kunongedzera? Munhu haangatadze kubuda achichema pakadaro. The funny thing, makanzwa nyaya yakaitaurwa pakanzi pakafa baba wacho, pakanzi hapana uiri kuna lawyer hanzi baba changu wadada trust amene zvaida kuti saka akabva azongofa, but pakanzi hapana uiri. Bva explainwa mapepa yatopati bakopuwa mai vacho, vachikopuwa mai vacho vachikodorwa maskifu vachidzoka zvikanzi aiwa uiri riripo, vakati zvinhu zvese zvikutorwa deni zvotopera. Legacy iya inonetsa kuti inge ichinzi vanombotraya kuimba izvo ambo zvekuimba zvisi zvavo pasina kana kuti kuda kuwanza kana kuti chii. Even mwana wavo uya musikana kungoti aya nini pakazofa baba vangu ndopena ndatanga kubudisa song, saka ndakandotona kuti ndini pamwe ndakachuzwa. Haisi nyaya yekuchuzwa, nyaya yekugona kutoimba kwacho. Haisi nyaya yekuti chero baba kwangu usara kuti wosara uchiimba, asi hazviri kuti unongo uchigona ukototadza kuimba kwacho. Takazviona vaimba vakawanda vakasiya vana wavo zvenye kuti uri unemployed zviya zviobva ngoti nekuti baba vangu waita zvakati saka vanditi ndisare ndichiita keroni nezvinhu zvakadai so. Hazvishande zvidaro. But anyway, dzimwe dzacho dziri nyaya dzeumba kwawo, but unosvikawo pachikamu chekuzorora hama dzadiwa. Zvinorwadza. Oti ndiwe wacho munhikirikino wacho, ati ndiwe Mutukudzi wacho unochamuka kana muguwaka, pozi unongo chingoti everyday chiro wakarara ikoko kumakuwa vanhu vanenge vachiti vana vako vanenge vachingoridza tsamwa kuti baba vachidya vakasiya vatitira.
vasikana vane dzimba dzavo but vanofana kubenefitawo palegacy. Vanokwanisa kuti mufana kuti kana vachida unolauncha album hafana kufunga pane maspika pane everything pane stage oenda unohostawo gig rake obva ungosvika ungonzi venue angopinda mahara maspikers aripo kungobayirira maposta osvika unoimba opefoma otora mari dzake atolauncha album otoenda nzvimbo inorambawo yakasimukira iyewo mwana achibatsirikawo mukeriya yake zvemaproperties avakashanda zvinounderstandika zvinoreasonika kuti aiwa bo mukadzi wacho kana atora not to the extent yekuti nepacho panenge pachinzi pakagadzirwa pachinzi ndo panenge pachineshwa vanhu pachipitwa zvelegazi zvacho ponzi hapasi kuningira angoti ake mwari haazobve kudheni kwenyu ndosaka ukaona vamwe vacho vari kunyimwa mavhoisi dai kwakati akagona kuimba vese vaka tingadai takanzwirira kuvharira seoma kwese kwandakaona zvangu kuri kuitika itori jealousy kuti ona kuti uyu anotiparadza panyaya dzekuimba. Pane dzimwe nyaya imwe rumors rakambotendera pachinzi ari kurambidzwa kutoimba pasoko hatuku akazoti ngatirware zvishoma ukarambidza kuti aino chichakadarecho anyway ndo nyaya yacho pamituko dzese payairawo bana ndo nyaya dzese dziri kupisa dziri kuitika asi chinhu chisiri fair panyaya yekwamutukudzi inyaya yekuti zvoni zvinhu zviri kunzi zvakasirwa uyu mukadzi wacho mukadzi uyu kana paachazonzi anofa obvious achabva azongopa vana vake kana izvezvo andifune right kuti inda vana vangu tora ko muchamuite boza ndanga chiti ndindakapuwa saka ndakuitawo zvandoda nezvinhu zvangu which is not fair. Anyway, nyaya dzemastep mother ukataura zvimwe zvinhu unozonzi wazondishauda wazondididi because hati expect kuti tingamutrusta zvanenge achitaura mukadzi weya iye anobuda achitoita body shaming pachena painterview anobuda achita body shaming ana seuma vanoitwa body shaming wewe hanzi vava vanhu varefu ivavava vadiki vanhu varefu mboda ndivaberekere vanhu varefu makumbo marefu body shaming pachena painterview what more vari kumba kwake anyway amen nyaya iyi munoionawo sei guys ndangondidarika parapa inoona handotaurise tozogona kutozoswera panapa tichingotaura nyaya iyo munoionawo sei nyaya tell me what you think in the comment section.